Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Kune avo vanenge vachida kubatsirawo mukoma ava, please do come to my inbox. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti when someone tries to be honest, then that person get punished for being honest. Saka pane umwe mukoma avo vauya kuinbox kwangu vachiti vaishanda pane imwe kambani, vachishanda pakambani iyoyo iri muno muSouth Africa. Then vakabva vachizonzi namanager wavo uyo anova ari munhukadzi, zvikanzi ndinokuda, ndoda kuti tinge tichifambidzana. Asi mukoma ava vakabva varamba, maybe nekuda kwekuti vane mhuri yavo, saka vakaona kuti hazviite kuti vange vachizoita zvokudanana namanager uyu nekuti ndiwe chikuru zvekare, ndiwe muno muSouth Africa. Saka kuramba kwavakaita kudanana namanager, vakabva vachizodzingiswa basa namanager wavo. Saka hanzi ndava ne3 months kubva zvandakadzingwa basa. Ndiri kuzama kutsvaka basa racho asi ndiri kurishaya apa, no rent, no chikafu, no what. So kune avo vanenge vachida kuvabatsira, hanzi ndiri muCape Town ndiri kutsvakawo basa. Hanzi pari zvino ndingotsvaka chero basa randinenge ndakwanisa kungowana, it is okay. Kunyange kuZim hanzi kunyange munhu akauya achiti ndinokwanisa kukuofa basa, but basa iri riri kuZimbabwe, as long as ririko I am willing to go there, nekuti mhuri yava kutoziya nenzara. Ngativabatsirewo mukoma vedu. Hanzi rimwe dambudziko nderekuti ndava kungoblutikwa nevanhu. Kana munhu akati ano ndichakubatsira, then munhu iyoyo ndozototanga kutomunetsa ndichimubvunza kuti ko aufa munhu iyeye anenge ava kungondiblutika. So let us try to assist him in the comment section. Zvekare kana muchida kutaura navo munokwanisa kuuya kuinbox kwangu tobva taona kuti vanokwanisa kubatsirikana here mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Ndinopedza ndaroterwawo one of our subscriber rikainditseverenge, hanzi mukomana Shindinehope dzandarota for you. Manga muine franchise for a big brand in South Africa, but it was pagarage, and in the shop manga muchiplaya maconfessions enyu and in English, and vanhu vanga varimo seemed to like the place very much. Strange things indeed they do happen in this world. This one I really want to believe it, because mazuva adarikawo ndine murungu wandakabva mukutaura naye achinditi ndine contract randanga ndichida kuzokupa rekuti unge uchizotakura fuel yangu from Joburg to Louis Trichardt, zvimwe kuda ichizoenda kana kuDRC. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo ndoda kureurura kuti nemurume wangu takaita tikanotora ivhu repaguva pemwana wedu. Saka mwana uyu akangofa, zvimwe zvainge zvisingatombonzwisisiki. Ndokubva tachizotanga kufambawo tichida kutsvaka kuziva kuti ko chainge chauraya mwana chainge chipori chii. Ndopatakabva tachizoudzwa kuti mwana uyu kwainge kusiri kuti pane munhu akamugadzira, but munhu wekuti akangozvarwawo ari ndonda. Ndakarwadziwa mukomana She. Saka tichiri mumudare muya ndo pandakazonongedzerwa netsvimbo ndikabva ndanzi iwewe ndiwe uri kukonzeresa kuti murume wako asakwanisa kuendera kumberi nechechi yake, because muchechi make munotofanira kutoti munge muchitozara vanhu vachiuya nemari yakawanda. Saka murume wangu iye muprofita, tine masoko edu anokwana iwo kuita 3. Zvikanzi ndini ndiri kumudzivisa nekuti pandiri pane mhepo iripo yakashata, mhepo yechikwambo. Ndakabva ndachizobetserwa, ndikapiwa imwe mishonga, ndikachaya, ndikarutsa, ndikarwara. Then murume akazodzokera ari ega. Ndipo paakabva achizoudzwa kuti even though zvinhu zvedu zvaikwanisa kuzotanga kusununguka, but zvainge zvichazotitorera nguva nekuda kwekuti muvengi ainge akatoisa mhiko pandiri kuti ndisazokwanisa kubudirirawo muupenyu, izvo zvainge zvichikanganisawo murume wangu zvekare. Saka painge pachidiwa ivhu, toenda kumakuva tonotora ivhu repaguva pemwana wedu kuri kumumutsa, then tobva tazoenda naro
kun'anga. Mukoma takaita saizvozvo tainge tisina mari. I still remember panguva yacho iyoyo taingova tiine 2000 rands ndoyega tainge tiinayo. Takaenda kumusha mukomanashe, rodhi yose takangofamba tichingoitawo zvekungotsanzadzira, vamwe vachitenga zvokudya zvinonaka, isu tisina kana mari. Takasvika kumusha ndokubva tachizoenda kumakuva. That same evening hatina kana kuzorora. Murume wangu akangotora piki nefoshoro ndokuenda kumakuva because tainge takanzi tinochera about 500 meters deep. Tobva tatora ivhu takachera tikafukunura ndokubva tatora ivhu riya tikariisa muplastic bag. Takagara kumusha kwamazuva mashomanana tichikweretawo mari dzekuti tinge tichikwanisa kudzoka kunoku kuSouth Africa. Tikabva tadzoka kunoku kuJoni. Mukomanashe takaenda nevhu riya kumakuva zvekare ekuno kuSouth Africa rikabva rachizogadzirwa nasekuru vanotibatsira. Saka ivhu iri manje takazonzi pasowe redu rega rega tinofanira kuti tinge tichienda tonochera. Kana tachera chikomba tobva tazoisa mavhu. Takazviita izvi mukomanashe. Kutaura kudai, murume wangu anofamba neimwe motikari, ndisingadi kutaura zita rayo, motikari inodhura zvekuti vanhu vazhinji vanozotoshamisika kuti iwe uri mupostori, because kalife kacho katinorarama mukoma tinoita kurarama kalife kemasaladi chaiyo, tinoita kuvatonga even though tiri masaladi. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Saka mwana wedu ndiye watakazoshandisa mweya wake pakunoromba, ndiye anotirwira zvekare achirwidzana nemweya wechikwambo icho chakanzi chakadeketererwa muzita rangu, zvekare nekuzokoka vanhu. Anoita kukoka uye unonzi mudano, anofamba achinoka mudzimba dzevanhu achiti mangwana kusvondo, mangwana kusvondo, mangwana kusvondo, mangwana kusvondo. Munofanira kuti munge muchienda kuchechi. Hanzi ndoka rumbo kaanenge achiimba ikako anenge achifamba achishanyira vose vanenge vakambouya kwatiri kuti tinge tichizovabatsira. Kutaura kudai mukoma, kana kuri kunzi dai ndaikwanisa ndaikutumidzirai kana maphotos emba yatinogara, a big mansion mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndezevisi ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Kurombawo kwatingaita tinganzi takakanganisa here, because already mwana uyu ainge atotorwa kudhara namusika vanhu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ini ndinoona sekunge kuromba no matter what, kunyange mukanzi maromba, even though mwana wenyu afa, the fact yekuti mweya wake hauna kuzorora, muri busy, muri kumushandisa, it shows kuti zvinhu zvamakatoita zvakatoshata, because nansi uno munokwanisa kurarama muchititonga henyu semasaladi, but mune ramangwana muzive kuti zvinhu izvi pazvichazopanduka chii chichazoitika. So let us try to speak with her amai prophetess ava mucomment section. Rekedzei pataenda panyedu zvakangoma hazvo vedu we. Rekeiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakambodanana nevamwe vamuvhangeri. Ndaitoshaya kuti zvinhu izvozvo zvavaiita vaimbozviitirei, because ainge asina kana mari murume uyu. Mukomanashe vanopfeka mapendi mabhurugwa evanhukadzi. Ndaizofa nekuseka kana iri Sunday paya pavanenge vakamira pamberi vachiparidzira vanhu. So ndaiti zvimwe kuda munhu kana ava kuenda kuchechi unopfeka hake mapendi echirume, but to my surprise mukoma, mumwe musiso wainge uri musi weSaturday, takabva taenda kulodge tikanorara kulodge. Mangwana acho makuseni tikafuma tichigadzirira kuti tinge tichienda kuchechi. Apa ndo vainge vari main speaker of the day. Mukoma vakabva vatoburitsa rimwe pendi bhurugwa less rechikadzi ndokubva varipfeka. Mukomanashe handizivi kuti why vainge vachiita zvinhu zvakadaro. It is very strange. Handidi kukunyeperai. I even laughed when I was writing my confession, thinking about this man kana vakamira pamberi pevanhu vachiparidzira vanhu, apa vanenge vakatopfeka thong kana kuti kajitambo zvako. Vanhu kunzoko vane mabasa. Handidi kukunyeperai. You can only get to know the person once you are close to that person. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.
Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vamuvhangeri ava ivo vanopfeka iwavo mapendi evanhukadzi havapfeke evanhurume. Why vachiita zvinhu zvakadaro? Naime vedare, let us try to talk about this issue in the comment section. Are you a man? Do you do something like that? If you do something like that, can you try to come to my inbox and then you tell me kuti why is it uchizosarudza kupfeka zvipfeko zvemukati zvevanhukadzi? And kana uriwo munhukadzi, kana wakambosangana nazvo kuti partner yawainge uchifambidzana nayo iyo inopfeka zvipfeko zvevanhukadzi, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So blessa wangu akandiurayira mwana wangu mushure mekunge ndabvuma kuroorwa naye. Mukoma, I am in pain, handidi kukunyeperai. Ndakazongogara hangu naye, nanhasi uno ndichigere naye, but mwoyo wangu unorwadza. Dzimwe nguva ndinozotonwa doro kuti ndinge ndichingodzenga pfungwa idzodzo dzekuti munhu uyu akandiurayira mwana wangu. The pain for me, it is just too much, and I really do not know kuti how else can I cope. I have tried kuenda kucounseling, even though I do go kune ava vasingaziviwo kuti kunzoko kune vanhu vanoita zvema-rituals. They don't want to believe that, they only believe in their scientific methods. But nyaya iripo ndeyekuti mukoma Nashe, ininiwo ndakaroorwa nembinga yakaromba, and he killed my baby. Akatondiudza pandainge ndava ne9 months. Just imagine the pain. Akabva ati mwana uyu wacho waukatakura wauchazozvara is not going to live for long. Ndikati iwe, what kind of a father are you? Akabva ati I am that kind of a father who is a caring husband, even though ndakazoita hangu umwe mwana naye, but I miss my child so much, because mwana uyu mushure mekunge azvarwa ndakazogara naye muchipatara. Ndo zvinonyanya kundirwadza. The trauma is just too much. Ndakagara muchipatara until ndakanganwa. It was a private hospital, even though I was getting everything. Ndichiita kubatwa zvakanaka nemanurses for the fact kuti murume wangu munhu ane mari, but the pain never went away. I am traumatized a lot. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevisei, please ndapota mukoma Nashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndatova neaddiction yedoro. All that I do is drink alcohol and nothing else. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me makavikawo chitupa changu. Ndiri vendor, ndinoba macustomers evamwe vangu. Chandinoita makuseni ndichisvika atanga kundikumbira change, ndikamupa musi iwoyo haazotengese futi semazuva ose. Izvi ndo zvandinoita on a daily basis. Vanhu havasati vabata medzi dzacho, but ndinongoti ndichingosvika chete ndichingonotengesera first customer yangu, even though kunyange zvikanzi ndinenge ndiine change, ndinobva ndatoti shamwari ndipowo change, mari yangu iri kushota. Saka ndinobva ndatora mari yako, mari iyi mukoma ndinobva ndazoiisa mune imwe home, ndobva ndachizotora change yandinenge ndiinayo kwavako pakastoma. Mari iyaya yako mari ndinozoswera ndakaisunga nemucheka wered. Ndinenge ndakatokusungira business rako. Macustomers aya ekuti anenge achifanira kuti ange achiuya kwauri, anenge achiuya kwandiri, zvekuti munhu anokwanisa kungodarika kamusika kako, munhu obva atotenga pandiri. Kana paine munhu anenge achifanira kuti ange achitouya kuzototenga zvinhu zvakawanda pamusika pako, iwe unokwanisa kungoti ndoda kumboenda kunorasa mvura, uchingonosimuka chete. Customer iyo inenge ichifanira kuti inge ichiuya kuzosiya mari yakawanda pamusika pako, inobva yatosvika ibva yatoti kove baba varipi, ndikuda maheu, ndikuda kasiketi, ndikuda chakati. Then ndobva ndatoti uyai pano nekuti kune kwavamboenda. Ndobva ndatotengesa paya, ndobva ndatoita mari yandiri kuita mukoma Nashe. Ndinodhabhula mimwe misika yose. Kutaura kudai ndiri kutotarisira
kuenda kuBeit Bridge namadam kuti tinge tichienda kunotenga motikari, our very first car. Saka plan yanga iri yekuti kana tikagara tatenga motikari kana kaHonda Fit nekuti we can afford, tiri kubata mari mukoma. Madam ndakatovatangira project remabroiler, saka huku idzi I know kuti idzowo dzichizonokura kana dzava matured enough, mari inenge yakwana, tobva tamhanya tobva tanotenga motikari. Tichange tichizoendawo kumakorokoza like kunana Mazowe tichinotengesa huku hembe nezvakangosiyana-siyana. Kusimukira I know kuti tichatosimukira. Ndakafambawo mukoma ndikaendawo ndikanobatsirwa nevamwe sekuru. Kasekuru akakachembera mukoma Nasha, akasisina kana meno mumukanwa, kakandibatsira chaizvo, kakandipa mafuta avo andinozora pose apo pandinenge ndichida kubira umwe munhu mari nemacustomers ake. Ndizvowo zvandakaita izvo mukoma Nasha, ndidzowo mhiko idzo dzinondiitisa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Hey, mahwane. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary, so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.